Zita rangu ndinonzi Ernest Nyamkachi. Ndiri muzukuru wamahumbunga gamba redu ratakaunganira nhasi pano. Vamahumbunga vakabarwa mugore ra1860. Vamahumbunga baba vavo vainzi Nyamkachi, rimwe zita vainzi Mutanwa kana kuti Gwengo kana kuti Dangarembwa. Vakazonzi Dangarembwa nekuti vaifamba nebwa dzakawanda dzaivachengeta. Vadangarembwa vakanga vabva kunyanga kumuzinda wevanhu veSimboti vachisetla munzvimbo yeTanda kwaChikore uko. Vakuru ava vanga vari pavakasvika kunzvimbo yeTanda kwaChikore vakazoteerwa nemunin'ina wavo ainzi Nyamuronda wakasetla ikoko. Nyamuronda naNyamkachi vaivo vana vazukuru kana makambonzwa anonzi mufamba nhando fira kutumwa, better known as Nhando, anova aivo mwana wanguwo chena. Nguwo chena ari mwana waRung'anga. Rung'anga ariye akaestablisha umambo hwaSanyanga kumatunhu enyanga. Zvadaro sekuru vababa vamahumbunga vainzi Wamwandipeura. Wamwandipeura nasekuru nasekuru wababa werimwe gamba rinozivikanwa zvikuru nekunzi reKaitangwena, akaigwa pamagamba pachiru chemagamba kuHarare uko. Vaivo mabrothers. Mwandipeura ndiye kenga ari mukuru achiteerwa nasekuru wababa waTangwena vainzi Mubvakure. Naizvozvo tichitarisa nhoroondo yavamahumbunga, vamahumbunga mumba mavo vakabarwa nemunin'ina wavo ainzi Charungwa. Vanga vari vairi, vari vazukuru vekwamukadira vaira Moyo. Pavaira Moyo ipapo vaNyamkachi vaivo nevakadzi vatatu vakanga vabva kwamukadira. Saka mukaona dzinza rese rinonzi rekwaNyamkachi, vazukuru vekwamukadira. Zvadaro pavakadzi vatatu vaNyamkachi vatataura vekwamukadira pakabarwa vanakomana vatanhatu. Vanoti Mahumbunga iyeye naCharungwa vakabarwa vari wega. Kozoti imwe imba yacho makabarwa Samson naVincent. Muimwe imba yacho makabarwa mumwe chete ainzi Jona. Samson naVincent aigara kuTanda, Jona aigara kuChironga kwaTandi. Zvadaro Mahumbunga akazosumuka kuita murwi mukuru muhondo yaMambo Chingaira, ari a trusted aid, watingati jinda guru muumambo hwaMambo Chingaira. Ivayo anga makore kumana 1890s paakanga ari muumambo hwaChief Chingaira. Sekuziva kwenyu pane hondo dzakati wandei dzakaitika kugomo reGwindingwi iro riri kubudayo iro. Hondo idzodzo dzakarwiswa varungu vachiuya kuzorwisa Chief Chingaira. Pane hondo mbiri dzakaitika. Yekutanga hondo yakaitika kutanga kwaAugust 1896. Pakauya varungu vaitungamirirwa neumwe ainzi Lieutenant Colonel Elderson. Elderson akauya nevarume 220 uya kuzorwisa Mambo Chingaira. Varume ava vakazvambaradzwa chaizvo. Vana Chingaira nana Mahumbunga vangu vakushandisa pfuti, zvifefe zvavakanga vavana pakuita trade yavaiita nemaPortuguese. Saka vangu vawo nezvombo. So vakakwanisa kuita repel
hondo yevarungu yatungamirwa naElderson. Chiri very important pahondo iyoyi ndechekudarezvi. Maumbunga raiogamba pakupfuura. Pakapinda umwe wevarungu ava ainzi Captain Alfred Ernest Haynes nevamwe vake vachifunga kuti wagone kuita take over muzinda wamambo Makoni. Ernest Haynes akapfurwa. Bara iroro rakabva mupfuti yakaridzwa namaumbunga. Anova iro gama ratakatarisa nhasi iri. Zvadaro maumbunga vakomana ava vanetsana nevarungu vavakurira. Varungu vakapushwa vakadzokera vakandosetla pavaiti pa40 hands kuSt Fates, padhuze nekuSt Fates. Uchingobuda marusape ukafamba about 7 kilometers usati waenda pa10 off yekuenda kuchikoro chaSt Fates. 200 meters before that kuleft kwako ukafamba 200 meters unondoona makuwa evarume vatatu ivavo vamwe vavarungu vakaurayiwa pagwindingwi. Umwe wacho ndiye Captain Haynes akapfurwa namaumbunga. Hondo iyoyi yaitika, varungu varetrita vakazoungana futi vakazodzoka. Pavakazodzoka wekenge wane uturu dzanga dzanyuchi dzegonera. Vakauya vaine dynamite, vaine mapound guns and nezvimwe zvombo zvakakura zvavaishandisa. Vakazosvika paku end of August, actually musi wa29 August 1896 ndopo wakatanga hondo yavo yechipiri. Vauya vaine masoja anokwana kuita 440 wengu waunganidzwa kubva kumatebheleland. Vamwe wacho wengu watobva kuEurope, vamwe vachibva kumashonaland, vamwe wacho wengu vari kubva kwamutare kwengu wakaungana. Wasvika paya hazvina kumira mushe. Kwemazuva maviri pfuti dzedu dziri kudambuka. Hazvina kutiitira zvakanaka. Waona kuti hazvina kutiitira zvakanaka. Mambo Makoni nemachinda ake wakafunga nhoroondo yekuti ngatitaurane nevanhu ava kuti tigone kupunyuka. Varungu vaita kunge vari kubvuma, asi chinangwa chavo checheri chekuda kuti mambo Makoni abude. So wadaro waona kuti iyi hondo haichakundiki. Sekuru vangu vamaumbunga vakati kuna mambo, mambo Makoni, regai ndichibude ini ndondoti ndini. Pandinobuda avo pavanenge vari kudhila neni, imi mogona kudini kutiza kuti mugone kuescape. So wabuda wakapfeka ngundu yamambo vakati ndini Chingaira. Paione interpreter aishandira varungu ainzi Tom Dlamini of the Swazi origin. Tom Dlamini ailinga nevamwe vemumhuri kwaChingaira waaishanda navo. Ndo vakamutaura kuti kwete, munhu abuda uyu haasiriye, munhu abuda uyu ndiNyamukachi anonzi Maumbunga. Varungu vakatsamwa zvikuru, vakatanga kumutocha, vachimurova, vachimubana, vachimupisa, vaimusasika kumoto kuti ataure, asi akaramba kutaura. Izvi zvakaitika musi wa2 September 1896. Zvadaro vari kumupisa achirwadziwa. Kumanheru emusi wa2 September iwoyo mambo Makoni akanzwa kurwadziwa, ende peye pasisina wengu wakombwa mugwindingwe, renge rakombwa rese nemasoja echirungu. Wakabuda wakati ndini Chingaira. Chingaira ndiMakoni, ndiye Makoni. Chingaira ndo zita rake, asi ari mwana waMakoni. Handitika aiwa pakanaka. Mambo Chingaira wabuda, wekwaMakoni waishanda naDlamini wakabva wamutaura kuti hongu ndiye ani uyu, ndiye Chingaira.
kwabva wamubata muconfusion yakanga iri kuitika. Pane umwe murungu aiwo pakati pevarungu ava akanzwira maombunga tsitsi, akandomutora pekenga akabatwa akachengetwa ari mutapwa. Kwabva amutora bva aenda naye kwamutare. Aenda naye kwamutare akazondomudzidzisa zvokubika nekutaurawo chirungu chavo and so on. Kwakuzodzoka achimushandira ari paSt Faith's pamadetere. Zvadaro maombunga akazowanawo mudzimai kumhuri yekwadzomba wemheta. Mudzimai wake vakaita vana vavo vakomana vaviri vanoti mberi kwazvo Lancelot naTamai Ernest, nevasikana vairi vanoti Rosa naSusan. Mungada kuziva kuti pavana vake ava mukomana mudiki ainzi Ernest, zita raakamupa raivo mucherechedzo nekurangarira bhunuro vakanga watibura pamuzinda pavo paGwindingwi, Alfred Ernest Haynes. Uyezve vamambunga vakazenge vakuita kushanda kwavaita nevarungu nemamissionaries eAnglican Church, zvakaita kuti mhuri ingorambe iri muAnglican Church kusvika nanhasi. Saka even pamuri kuona pano tine Anglican Church ndio iri kupreside over the function yavamambunga. Indava yekuti vakangogara vangopinda mazviri kusvika pari nhasi. Saka igamba ratinorangarira zvikuru kwatiri. He is a model. He is an icon. Someone we believe is there on the level of the heroes of this country. You can never talk about the first Chimurenga and the independence and the liberation of this country without mentioning the icons of the first Chimurenga, of which Mahumbunga is one. Ipapo ndo pandanga ndichida kunzwisisa kuti kuuya kwevarungu vakauya vachiudza vanhu vatema kuti vachinje religion yavo zvavanotendera vachizotanga kuti kuna Jesu Kristo. Zvinoreva herezvo kuti vamaumbunga vakafa vasisazive kuti kune vadzimu? Kana vaiziva kuti kune vadzimu, sei nhasi uno pamuri kurangarira gamba ratanzwa kuti raigara muno musango muine shumba asi mishonga yaizorwa yacho yaita dzisa varume, nyoka dzisa varume, asi hapana kana mbira iri kurira? Zvinorevei? Mubvunzo wamabvunzo wakanaka faniwa neshamba. Vanhu vazhinji havaunderstand relationship iri pakati pechiKristu nechivanhu. Chekutanga, zvitendero izvozvo zvese zvinobhilivha muna Mwari. Hapana panopirwa mudzimu pasingazonzi tinosvika kunani? Kuna musikavanhu. Pane manamatiro akawanda anoitika pakusvika kunani? Kuna musikavanhu. Maumbunga anga asina kukanganwa. Mukatarisa even mudzimba dzedu imomo mese mune mucherechedzo wechivanhu chedu. Pamusha wega wega unoona paine bakatwa, pane gano, pane utane museve. Zvinotidzorera muunhu wedu, chivanhu chedu. And chechi hairambidzi izvozvo. Chechi yedu yeAnglican hairambidzi izvozvo. Mubvunzo wangu mukuru kuti matadza nekuita henyu hari imwe chete doro yechivanhu inoratidza kuti tiri kudhila nemunhu aive munhu mutema, aive nechitendero chake. Very good. Muchaona hatisati zvapera apa. Muchaona zvichaitika. Ndofunga panapa patoripo doro ende richamwiwa. Saka zvese zviri kunge zviri kuitikwa pano. Kwarare upenyu topatinoona ana sekuru wedu ari masvikiro
mapostori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Kazuwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva zhinji ndaimboti senguva dzese asi senguva zhinji ndinofamba naChihera. Makadini Chihera? Nyepila Shumbu njani? Aiwa inini ndinochengetwa nemusiki. Zvinotenda. Muri yeZimbabwe ngiyalibingelela namhlanje nje sesihlangane njalo songelinye ilanga mina ibizo lami nguChihera Shumba ndakukata imanga mchida kuti chi. Imi mamuna zita here Chihera? Zita rangu ndinonzi Chihera. Aiwa tafara kuzai Chihera. No, ndaida kutaura kuti chinangwa chaita kuti tiungane pano zuva ranhasi iTombstone Unveiling yemunhu akashaika mufirst Chimurenga. Pani nguva kapa? So lesikhathi eside muri yeZimbabwe into esenze ukuthi namhlanje sihlangane lapha indaba yokuthi kule Tombstone Unveiling yomuntu owabhubha nge-first Chimurenga. Inini andifunge kuti ndichaedza ngunotsvaga hangu kune vedzinza rekwedu asi handifunge kuti vane nhoroondo yakadzama-dzama seyatiri kuwana pamusha uno nhasi uno. Kunzima muri yeZimbabwe njengoba limuzu Andrew chenu zahambe emngibo ezisisa ukuthi kulabantu abasaselokwazi lo ngemuli yabo sukusela kudala besasungulwa njengalapho esikutholile umuntu wonke nje ulembali ngemuli yabo ukuthi kuyinokwenzakalayo kuze kufika lesi sikhathi. Ngiyethemba muri yeZimbabwe lani kulabanye nje akulokhe abangasakwazi ukuthi sibili ubaba kababakhe ngubani okhokho kwabo amabizo abo habe ngubani. Chimwe zvechandingade kutaura kaChihera ndechekuti patinotaura nezvemagamba enyika ino efirst Chimurenga vanokasika kuuya ndi Mbuya Nehanda, Sekuru Kaguvi, vamapondera asi vanachingaira ayo magamba esemulevel but havanyanyi kutaurwa nezvawandi zokuti chikonzero chii. Muri yeZimbabwe lathi siyazibuza khonapho ukuthi nxa sikhuluma ngamaqhawe elizwe abantu abafika ezingqondweni zethu izikhathi eziningi ukuthi kulo Mbuya Nehanda, kulabo Sekuru Kaguvi, kulo uJoshua Nkomo liqhawe. Aiwa ava ndevamanje ka nana Mugabe zvizukuru izvi zvemagamba izvi. Tikutaura magamba emagamba. Ngiyakuzwa Shumba. Mandinzwisa ka. Ongo muri yeZimbabwe Drewmas media ndedzidziso ndefundiso. Nhasi uno tiri pane rimwe level. Kana tichirangarira magamba edu chimwe zvechandisinganyasonzwise inini ndofunga Chihera kumashure kwedu uku kune vanhu vari kuimba nziyo dzechechi. Naika? Asi gamba ratiri kutarisana nezvaro kunge kusina machechi ka. Dzai machinda anorwa Hondo machinda. Nziyo dzingadai dziri kuimbwa nhasi uno. Ndikuti ka ndo panoti isusu ndo chivanhu chedu. Ipopa panhasi tingadai tiri kungokumbirawo bute kuti tipewo bute. So muri yeZimbabwe njengoba lisizwa ngemuva kwethu kulabantu abahlabela ingoma zechechi but umuntu esikhuluma ngaye lo umuntu wabhubha isikhathi samachechi singakagcwali kungakabi lamachechi amaningi njengoba kade lisizwa ukuthi umuntu lo wayekwanisa ukuthi encedisa abantu ngezihlahla shumbanzi munhu wangachigona kubatsira vanhu kuvapa mishonga yokuti vasarumwe nenyoka shumba vachikwanisa kugara mumasango achiri masango anaya zvinoratidza kuti vaive vechivanhu ava vachinamata pachivanhu. Inini mubvunzo wangu unomboti dai varongo vasina kuuya taenda kugehena here isusu? It's a story for another day. Hongu muri yeZimbabwe ndo nhau yatinayo zuva ranhasi saka tinoda kuti timbotarisa nhoroondo yegamba rataunganira nhasi uno asi hongu ndinozvinzwisa kana paine vemachechi nekuti pazoitwa Tombstone Unveiling yevanhu vakati wandei kana sikakangaisa hanzi 11 asi akaunganirwa ndiro gamba refirst Chimurenga
ndosaka pai pananda tidai tambonzwawo mbira hosho dzichirira aiwaka taiziva kuti takanyatsounganira chii. Ndichataura nawe pano ndinzwa kuti sei vadaro. Okay, so muli eZimbabwe ngiyathemba nje sizalinika nje lizwe ukuthi imbali yalapha ekhaya injani, imbali leyeqhawe leli elihlanganelwe namhlanje kuqala ekuqaliseni kuze kuyefika namhlanje. Sizalinika abantu balapha ekhaya belitshele phela ukuthi imbali yalo ingabe ime njani. Asenkwazese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nasi tiri pane rimwe level. Haya. Ine dzidziso, ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Zita rangu nonzi Tawana Ngwere Chikono Makoni. Chikono uyu mwana wa mambo makoni ndapfunya wechipiri akafirima makama. Saka tagara kubva kwatakabva tikapoterera nyika ino takazogumisa taugara mugomo rinonzi reGwindingwi. Tapinda mugomo reGwindingwi taive nevaitichengeta wezupole vandosanganisana naNyamukachi, Mutindindi, Ndora, Mukaringe, ndo vanhu vaitichengeta zvikuru kwazvo. Ndozvavaitichengeta iwawo. Wazouya varungu mumashure mekufa kwaNyakurukwa maita achingaira. Wauya ipapo wakasvikoti tauya muno toda kutonga, tikati hapana anotitonga, takaramba. Kanzi unoziva here kuti nharo dzaunoita iwe chingaira tine simba rekukuuraya. Zvikanzi unotura iwe uri ani? Ari kutaura izvi kuti anondiuraya ndiani? Muswededzei pasho ndimupfire mate. Waipfira mate aenda kure. Varwiswa varungu kekutanga vakakurirwa, takati nepfuti dzatakapewa naGovea Putukezi. Kechipiri tikanesanazve wakaenda. Pawakazouya kechitatu ndipo takazonzi wakubva neNyazure, tikandomira paRunyarusikana. Tamira paNyarusikana wakanga waita pfuti dzakakubayira kure, ndipo takakurirwa tikauya tikauya nemuchihomba tikadzokera muninga medu. Tadzokera muninga wakauyazve wakatirwisa paninga iyoyi. Wakanga waita nemicheni mikuru inoputsa tsvingo, ndipo vazhinji vedu vakakwara ipapo, vakaurayiwa zvikurukuru. Vadzibaba vedu wakakurirwa ipapo. Pavakakurirwa vakati aita izvi ndiani? Kandi Makoni. Vakanzi ndi Makoni. Kanzi aripi? Kanzi ari muninga umu. Kanzi ngabude tione. Ndo pabuda Nyamukachi akati ndini mambo ndabuda pano. Vakataurawo parutivi anoenga vakati handiye. Akabuda Mutindindi akati handiye. Akabuda Ndora akati handiye. Akabuda Mukaringe akanzi handiye. Saka kubuda kwakazoita mambo Makoni Chingaira. Awa vakanga vambobuda vachizviti tirisiwa namambo anobata Nyamukachi. Vakabatwa sevabatwa, vakapere kubvurwa makumbo maoko. Azopedza ipapo ndo pakasimuka varungu vaya ndapfunya iyeyo. Chingaira akazobuda. Pazouya Chingaira kubuda panze vakanzi tinokuuraya, uneaniko unonetsa ukadari. Pamusoro paipapa pakava paine mukadzi watakatatapa wechirungu. Pakaona vamwe vacho vauya akabvatiza achibva takatomucheka nenyora dzerunako kuti ave mukadzi wedu akatomboe mukadzi wamambo. Vazhinji vacho vakasara vairi vatatu, mwainzi Joni, mwainzi ani. Mumwe wacho akanyangarika, takanyangarisa zvechokwadi. Saka varungu vakava neukasha husikaiti. Vazopedza vikati tinokuurayiwa Chingaira. Zvikanzi imuri wanani? Ndimi wana Mwari ere. Ndinotya Mwari chete, handina chimwe chanoita. Ari kutaura ndiani? Ndo pakazotorwa tambo refu kwakusunga makwa Chingaira paruware paGwindingwi paruware apo. Asungwa Chingaira ndipo
vakachiita kufora masoja matanhatu, kwakuridza pfuti, kwakubaya chingaira, kwakutora musoro wachingaira, kwakudimbura. Vadimbura musoro wachingaira vakaisa muchihomwe, vasiya mutumbu uri ipapo. Apa ndo patorwa vana Nyamukachi negurupu rake, vachibva vabvurwa kuti maitaura zvisizvo, mainyepa. Takukurayai vakazonzwirwa tsitsi, ndokuziva kwandinoita. Tazopedza ipapo hakuna zvezvimwe zvakazoitika. Nyamukachi nevamwe vake ivava vakanga vari vakuru wehondo imuno mamakoni vanonzi wamaungwe. Saka ndokuziva kwandinoita. Kudakara kusvika nhasi ndasvika pakati peino nzvimbo yaNyamukachi. Nyamukachi yaive gamba gukutu, ndinoidire kuti inhamba 1 ndataura vanhu vatatu kuti pana Nyamukachi baba wake zita ndani aiwe Mahumbunga, iyeyo aiwe mukono mukuru kwazvo. Zvakapedza ipapo hatina kuzoona chatakamupa mubayiro ngekuti takatapere bvanyangurwa. Papinda hurumende yakanga yapo yataita zvekutoitya kwako. Ndokuziva kwandinoita. Asi Nyamukachi wataunganira pano igamba rinofanira kurangarirwa nani zvake. Ndo maziviro andinoita. Ndine chikono makoni. Tichitarisa nhoroondo yamataura inoratidza kukosha zvikuru. Tingati isusu iye zvinezvi tawana kuzvitonga kuzere. Semaonero enyu nhoroondo iyo iri kuchengetedzwa here? Uyezve tingati zvakare kurwa kwakaitika muchimurenga ichochichi kuri kutariswawo here nemazuva ano? Tichitarisa chimurenga chakaitwa ichi chaitungamirwa naana Mugabe, asi kumashure uko hondo yamakarwa iyo. Tingati vanhu vakarwa munguva iyoyo vane kutonderwawo kwavari kuitwa here kana kuti? Kune dzimba dzinotokwana dzingave 6-7 dzakakanganikwa. Hatina kana mubayiro wedu isisu maungwe kwamakoni watakapa magamba edu aya. Kunze kwekutoti tatorangarira kuti zvimwe hurumende iripo, zvimwe ndiye ingatipo kekuti tipo kariwati kune vanhu vaitibatsira. Zvechokwadi takabva kuchiriri kure nasekuru wedu Gungu nevarume ivava. Varume ivava vaive mitupo yakauya muno mamakoni ichiterana naGungu, mitupo inokwana 12 kubva kuchiriri pedyo neTanzania. Ndokuya takaita tikaenda nekwamutoko. Gungu akafira kurwizi kuna Zambezi, akaigwa muchigona uko kumapere uko. Tikazopoterera nemana Seke, tikadakariswa Matandi, tikaya pano kudakara tisvike murwizi muna RUSAPE. Patazosvikosanganawo nani naMutwira parwizi apo. Ndokuzva tinoita ini. Tobva ipapo toenda panonzi pamasunungure, toenda paBakwe, tobva paBakwe toenda Gombe rinonzi Sangano. Gombe rinonzi Sangano iri ndo rakatanga. Tazoti netsanei pachedu ndo pazoita kuti Nyakurukwa awane atungamirirwe naiwo ana Nyamukachi. Waiziva miti muno maigara shumba nezvinouraya, asi waiti wakangopa wanenge waenda tikazora tumushonga twatinenge tapiwa nawana Nyamukachi waibva shumba yaitiza kusvatira musi wekutiza. Saka ndo mamire takaita kuti kunde nyika ino maiwe nezvikara zvinouraya chaiwo zvinobata asisana kana nyoka chaiyo yaiti ikationa tapiwa mishonga nayo wana Nyamukachi avo nayo wana Mutindindawo inobva yatiza. Ndo tauro kaita wakuru wedu kare. Ndo mamire takaita. Vazopinda muninga yeGwindingwi zvechokwadi takauya vanhu vasikakundikani kana madziti chayanga zvisatigoni pamusoro pevarume vandataura. Vaive mhare dzemishonga, mhare dzekutaura, mhare dzekuita basa rakanaka reumambo. Ndokuziva kwangu. Tochitarisa ivo vachingaira, tinovanzwa nembiri sereke tingada kunyanyonzwa nezverufu rwavo uye zvoti vakachengetedzwa kupi, nekuziva zvakare kwavakachengetedzwa. Toda kuzozivawo zvakare kuti pavari pacho pari kuchengetedzwa here, pari kuonekwa here kuti apa pari regamba kana kuti kwete. Ipapo pakachekwa musoro wakaenda kuBritain, wakaenda nevarungu ndotaridza kuna Queen Victoria kuti tauraya rimwe benzi remumusha muno raiti kanganisa. Saka vandopa kuna Victoria iyo musoro wasekuru uriyo rasarade nyabadzi ganda rakakwatwa ririyo nechirongwa chataiti isusu undotorwe udzoke mukati medunhu rino. Saka kubva ipapo mutumbo wake chaiwo akasara dundundu rake kuti tizive kuti riri papi hatizivi.
takawedza ini namakurumidzi ebheti tikafamba zvikuru kwazvo tione kuti pamakuva matanhatu ari kumandiswa rikoko makuva matatu ari kumandiswa rikoko ngeripi mairi ari kuno kumandiswa rwere ngeripi rimwe chete ri pamusoro pegomo regwindingi ndo mushado wegwindingi saka ipapo hatina kuzopabata kuti pakati asi kupa chiremero chekuti nyamukachi nevamwe vakabata basa muno hatina kanoni muchirungu ariwadi hatina chatakaapa ngati kutaura kubva nhasi asi kurangarira kuti zuva tinoti magamba aiweyo mhare dzehondo chaicho pane here zvamunotarisira kuti dai zvange zvichiitwa kuedza kutondera nhoroondo iyoyi? Iyoyo handikwanisi kuipindura pachangu kunze kwekuti iye mambo pachake aripo apo tochipangana topindura tichiti ndingapfirire imba nemukati. Aiwa, tinotenda pane pamusina kunyatsotitsanangura mataura zita uyezve pamataura nhoroondo iyoyi tanga tiri kuda kunzwa pamango rabha nyaya yemutupo hamuna munyatsotitaura mutupo yenyu neyana chingaira zvakanyatsomira sei? Isu tinoera nyati, tinonzi nyati, vadzimai vedu tinoti shonga nevazvare, asi vana baba vanonzi nyati, vadzimai vese nevasikana tinovati shonga yakashongedzwa runako nevazvare, ende vazvare vedu vacho vekwamakoni vacho vanotozvitorawo pamusorosoro chaipo ende havadi kudhekisirwa pasi vanotonga mumwe wacho ari paapa agera pa. Aiwa, zvinofadza zvikuru. Zvatasangana nembi vana soro jena, tingatofara zvikuru katikambonzwa mutupo iwoyu kudeketerwa kwawo. Aiwa, zvaitwa nyati vasikaori, vari monwe, vari matotwe, vari ronanwa, vanotendwa ndekuri mupunga rezviyo rakasendekerwa. Otoperera unakidza wani. Ndo netembo yatinoita tiri pachikuwa tikata kuzotubva ipapo tinodaidza mazita evari pamusorosoro wedu vanofanira kubva kuna Muswati, toenda kuna Zendera, toenda kuna Nyamanindi, toenda kuna Nyakurukwa, tozodzikawo pane Chingaira. Chingaira ndiye abereka Zambe, ndio wana vaNyamanindi iwawo. Inini pandiri pano tiri wana vaNyakurukwa mukomana muduku, vana vabarwa naRuredzo. Muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa inhoroondo iyi. Nhaichera, ndingade kungotanga nekuziva kuti iwewe unoziva sekuru wako here, baba wababa? Hatidedi kutaura vakawanda, unovaziva here kana zita ravo chete? Ndovaziva. Shuwa? Shuwa. Alright, vachene. Muli eZimbabwe ngethemba namhlanje liyazibonela namhla sikwelinye ilanga elitshenela wonke amalanga. Namhlanje phela sihlangana lapha silokhulu uNyathi esichasisela ngokuthi umuntu ayesilalayo ngani wayengumngane njalo engumuntu owayebesilwa bonke empini. Namhla phela siku Tombstone Unveiling yomuntu owabhubhayo phela wayekhona ku first Chimurenga. Ichimurenga isaqala sibili lapho kwakuliwa khona abantu abamnyama belishana lamakhiwa. So namhlanje yililanga esithe esihlangane ngalo lapho ukhulu sitshela ukuthi balwa njani lo Nyamukachi ukuze bekufike namhlanje. So from first Chimurenga kuzokufika namhlanje akulalutho sakeluke lwathwala yenzakala ukuthi kunjani kukhunjilwe phela uNyamukachi, kodwa namhlanje ukhulu sitshela ukuthi bona balwa kakhulu bahamba endaweni ezinzima. Lo Nyamukachi lo sengumuyi uyakhuluma njalo ukhulu ukuthi uNyamukachi ngumuntu owalwela iZimbabwe ngokuqinileyo, ngokuthi bathi befika lapha kwabe kwakulezinto izinyamazana ezilumayo kakhulu, kodwa uNyamukachi wakwanisa phela ukuthi ebabe wayengcithi sibili ekunikeni abantu imithi yokuthi bekwanisa ukuthi bezivikele izilwane zazikwanisa ukubabalekela. Kodwa namhlanje ubona uzwa kululanga elihle, lelanga elibalulekileyo empilweni yakhe, ngoba lilanga ukukhunjula khona iqhawe sibili elalwela iZimbabwe. Nxa kuthiwa kulabantu abalwela iZimbabwe ku first Chimurenga sibili lapha amakhiwa labantu abamnyama besalwa. So uyathanda ukuthi nguye kade sitshela ukuthi kwakuhamba njani sibili ukuthi beze befike ngaleli sikhathi. Hongu igamba remagamba. Asi zvataurwa ka na chief. Mungu yavataura ichera ini ndaiveko. Munozvibvuma here?
Amen. Ndasina kuudza ndosvikirwa saka mudzimu wangu unodzoka kumashure ikoko. Aiwa, tatenda zvikuru nenhoroondo yamatipa. Ameno shoko ramungade kusiyira mhuri yeZimbabwe. Aiwa, chanoita ngechekuti bedzi sekutauro zvaitwa dai tange karubatsiro katinoti tinopinda kubatsira magamba edu ekare azvayo nani. Mumashure maiva vakomana vandataura kutanga makazouya zvaanonzi kadungure, mukauya zvaanonzi chihanzu, akauya anonzi chihowa, akauya anonzi nyamai, wakazongowa kubata zvenani namambo mamashure manje kusvikira pari nhasi. Mukuru watinotowimba naye muno adangirwa. Ndiye tinoimba naye akatora nzvimbo dzayo nana mukachidziya kupinda kwazvoita ndapfunya nokusvikira pana mambo aripo nhasi. Pane ndinotadza kunzwisisa, ndinonzwa kuti kuna ishe, kuna mambo. Mutsauko umbori papi kuipa? Ini ndiri ishe, handisi mambo. Muri ishe? Headman. Hondo ishe? Asi ndokura chinzwa kuti ndakakura chingonzwa kuti aiva ishe, aiva mambo. Mambo ndi mambo, haambonzi ishe. Maidishe ndisisisu. Anobatadza nemasabhuku angu ari muno anaratei wawa, namupfupi wanani. Aiwa munowaombera. Asi kuizwi noti ishe chaicho hariri pana mambo. Mambo ndi mambo. Mambo ndi mambo haambonzi ishe, ukati ishe unenge uri kupfirira imba nemukati. Saka unobva pana ishe wozoenda pana mambo. Pana sabhuku apa toenda pana ishe towataenda pana mambo. Pana headman tosvika kuna chief. Ndo mamire takaita muno mamakoni iswe nyati. Aiwa, tinotenda zvikuru. Inini ndine zvimwe zvandinotadzawo kuziva zvandingaite, asi pakati pavanhu vari panavo nemazuva ndakaberekwa 13 May 1929. 1929. Ako ipapo ndoona vazhinji vemakore iwayo, vazhinji vacho vanoti mabhethe anga asati ako. Imi sei muchigona kuyeuka mazuva enyu? Mukoma wangu Eric akanga wakuti ziwei. Kuberekwa ndakaitwa inini mumagore iroro ndiye akataura kuti wakaberekwa mune zvakati. Akatofa Eric wacho. Ndo mamire takaita. Ndinotenda wane shamba. Kukosha kwedare kana kuti kwegungano riri panapa. Uyu mukuru watakaunganira panapa ichokwadi ranga riri gamba remagamba. Mhuri yedu isu yewaungwe. Vanhu vashoma vanokwanisa kuti waende pamberi kuti aiwa ndiurayire hako inini panzvimbo yekuuraya munhu waurida kuuraya. Tikabvunza kuti ndiwangani wangakwanise kuzviita izvozvo, tinoona kuti tinoshaya. Asi mukuru uyu akazvipira kuti aiwa varungu uyai muuraye inini ndini chingaira. Ari kuitira kuti kana akaurayiwa iye chingaira anoenderera mberi nehondo. Naizvozvo tinoona kuti chiitiko ichi chiitiko chinoratidza kuti ranga riri gamba aisatya kurwira ivhu rake. Wazhinji wedu tinoona vachiita vatengesi, kutengesa kuti aiwa handeni ndokuratidzai kuna nhingi kuti mumuuraye. Asi uyu mukuru uyu akatoenda kuzvipira kuti adzivirire kuti mambo chingaira waurayiwe. Ndinorangarira isu muhondo yechimurenga kuti watengesi wanga wakawanda. Iye chingaira kuurawa inhau yekuti akanga atengeswa newaimutengesa. Vanove vanhu ndiwo vakazotaura kuti ai wasandiye uyu chingaira uyu. Chingaira arimo haasati abuda. Anga atotengeswa nevanhu vakaita sana Chipunza, vanhu vakaita sana Chiduku akanga ari mukwasha, Gandidzanwa. Atotengeswa newe mukama zvakare wakanga watomutengesa wachida kuti chingaira akanga afa titore zvigaro. Naizvozvo tinotaura kuti iri ndo rinonzi gamba remagamba.
tichitarisa iyo zvakare nhoroondo yachingaira tingade kunzwisa ipapo nekuti muno munyika tinoziva magamba anonyanya kutaurwa nezvavo ndivana Mbuya Nehanda, Sekuru Kaguvi, Chaminuka, Mapondera zvichidaro, asi vachingaira havanyanye kutaurwa. Tingati vanga vari paposition iyi yakaderera here kunana Mbuya Nehanda kana kuti vange vari pasame level, uyezve chiri kuita kuti vasanyanye kutaurwa nezvavo chingava chii? Ipapo handipindirani napo wane shamba kuti chingaira haasiri kurekognizwa sekuda kwatingafungidzire. Ini ndiri mudare, ndini chairman werepatriation committee iri kugadzirira kuti mapfupa kana kuti misoro maremains vanhu vakaurawa nguva yechimurenga wange wachidzoka. Tiri kuona kuti chingaira ndiye akapuwa chairman kana kuti sachigaro wedare iri. Nhoroondo hongu in general, nhoroondo yeZimbabwe haisiri kunyatsoendeswa pairi kuda kuti iende inge ichisvika. Tinoona kuti secolonialism yakaitika tine about 100 years tiri pasi peutapwa hwevarungu. Naizvozvo tinoona kuti zvakatisarirei vanhu hatisati tazivisisa. Zvinonzi kana usingazivi nhoroondo yako wakafanana nekabeji, wakafanana nemasvosve. Saka iyi dzidziso yatinofanira kuti tiite Zimbabwe yese kuti tinyore nhoroondo yemagamba edu. Zvingangoite kuti mhuri yekwaMbuya Nehanda ingange ichinyora nhoroondo yayo, isusu vekwamakoni takambonyorawo here nhoroondo yachingaira yacho. Saka ndinoona kuti bandiko iri harisiri bandiko rekuti tingashorane kuti chii, asi totoona kuti ibandiko ratiri kutadza isusu semaZimbabweans kuti hatisi kunyora nhoroondo yedu yeZimbabwe. Uye tinofanira kuti hurumende tione vana vadzidziswe nhoroondo yeZimbabwe kuti zviendeke mberi. Asi pachiitiko chakaitika chiri kuitika sezuva ranhasi, sekufunga kwenyu chechi ndio yaifanira kutungamira pamberi here kana kuti chivanhu? Neshamba usade undisekesa, ndatombozvitaurawo tikabvunza wandandinawo motikari awo ndichitaura kuti ndinodzoka pandataura zvakare kuti takakolonizwa for 100 years. Ndatozvitaurira ndichiti aiwa bhaibheri ndo rakatungamidzwa kuti riuye ritipusise isusu. Nanhasi bhaibheri iroro ndo richiti, asi isusu nhoroondo yedu. Kana wana David Livingstone wakauya wachinyora nhoroondo kuti ndakaenda kuZimbabwe inini, tikanzwa nenzara wakaenda wakandomberera pasi pemuhacha wakadya chikafu tikaguta tikararama. Zvichireva kuti varungu vaiziva kuti isusu tine vamwari wedu, tine nhoroondo yedu yakasimba. Asi nenhau yekuti colonization yandiri kutaura iyi yadzika midzi matiri kuti tiidzikunure. Indotoona kuti kana iri hondo zvinonzi panotoda morotero kana kuti bhazuka kuti idzikunure zviro zviri matiri isusu. Nekuti nhoroondo yedu isusu kuti tiiteedze tinoona kuti hatikwanisi. Ndichinzwa nhoroondo zvinotonzi kana iye ayeka aurawa asina apona akatozoenda akabhabhatizwa akazofa muangirikeni. Zvino bandiko rakauya nevarungu wachienda kuziva kuti wandotikunde wakatungamidza bhaibheri pamberi wachizofuti mumashure iwo wachizouya wari wechitatu. Saka tinoona kuti haisiri dzikino yatingati isusu nhasi kana nditi watadza kana kuti wagona. Ndinoona kuti maringe 100 years yatakadzvanyirirwa nevarungu uye yatiri pasi pevarungu. Aiwa, tinopa kutenda zvikuru nenguva yamatipa.
unzi ndichafanira ndokugadzirira pekugara kuti pandiri imugowapo musaranyi baba remwanakomana remweyaonera. Saka nyaya yetiri kutaura zuva rino ranhasi inyaya yekugadzirwa kwenzvimbo. Musiratenza ameni. Apa nhasi kunga Jesu ari kutaura kune wadzidzi wake. Ndakambotaura nemumwe musikati munombozwa chii? Tese petaikura tiri wapfana naika taindodena kwetaidena tichizwa kuti kuna big plus. Musiratenza ameni. Kana tadena anoda kutirowa taingoti tinokutaurira kunani? Kuna mukoma. Asi mukoma pawakazowana basa kuHarare, wakuenda kuHarare, takafara kuti wari kuenda kubasa. Asi tichisuwa kuti tichasara tichioneswa fire. Tiratenza ameni. Nepamusoro pekuti wetaiwimba naye uya asi haasisipo. Ndo apa nhasi unoyu wadzidzi waJesu pawaifamba naye waidi waiziva kuti tine anotidzivirira. Tine wetinomira naye. Asi apa pakazenga akuaudza nezvekuti akuda kuenda kumusha, wadzidzi hawana kudii, hawana kufara. Mutatenza ameni. Saka pausina kufara ndo petiri kutangira zuva rino ranhasi pakuti mwoyo yenyu ngairegere kumanikidzwa zvayo. Chingotendei kuna baba mugotendewo nekwandiri. Ari kubva nderambira akati kumusha kwababa kune dzimba zhinji dzekugara. Dai zvisizvo ndingadai ndisina kudii kukuudzai. Saka noti hama dzadiwa dzimba dzekugara dziriko. Mutatenza ameni. Chingotokonya wakagara nemunzoti kwanzi dzimba dziri there. Vanhu vane maitiro avo ekuiga vanhu kana kuti hama dzavo, wadiwa wavo, mabhururu avo kana newavengi wavo zvakare. Vane tsika dzavanoita mubhaibheri. Ndinodayira kuti makanzwa pakaroverwa Jesu kuti akazouya wakamutora wakaenda nemafuta wakandomuisa muhwangwadza kana kuti muninga. Dzanga dziri tsika dzavo dzavaiita. Pasi riro zvakare vamwe vanoti kana ukangoafa vanotora wokupisa, wokugocha moto, woitayo rota, wotora wondokukanda mumvura woenda zvakadaro. Vamwe vanoita embalming inoitwa muno mutsika dzedu dzechiungwe, kuti kana mambo ashaika panoitwa embalming ozoendeswa muninga maanondogara imomo. Itsika nemaringe adzo. Ko isusu vanhu vatema tsika dzedu dzakamira sei? Ndo pane mubvunzo wandinosangana nawo unoda anza kuti tsika dzedu kana munhu achinge afa tinoita sei sevanhu vatema? Vakuru vedu vaiita sei netsika dzavo kana munhu achinge afa? Nekuti ndo tsika dzedu idzodzo. Inini handisi kuda kutaura zvakawanda, ndinokupai chitsvambe ichocho kuti muongorore kuti maringe netsika dzedu vakuru vedu vaiita sei kana munhu achinge afa. Kwaive nekudzora mudzimu mumusha, paive nekurova guva, paive nekuita zvakawanda zvavaiita. Saka chitsvambe chandinokupai ichocho. Chechi hongu yakauya ine maitiro ainodii, ainoita. Asi ndizvo here zvatinoita isusu vanhu vatema? Saka ndati pazuva ranhasi ndokupai chii? Chitsvare kuti mundoone kuti ko chiri kunetsa muno muZimbabwe chii? Tiri kuteedza here tsika dzemadzitateguru edu? Tiri kufamba here negwara remadzitateguru edu? Ukaenda kuChina vanoteedza gwara netsika dzavo nechitendero chavo. Ukaenda kuJapan ndizvozvo, ukaenda kuIndia ndizvozvo. Saka isu vanhu vatema tsika dzedu nemaringe edu nezvatinoita zvakamira sei? Tiri kuzviteedza here zvaiitwa nemadzitateguru edu? Nekuti nhasi unoyu tauya pano kuti titeedze kufamba kwakaita madzitateguru edu.
Saka ndinotenda nenguva yamandipa nechisvambe chandakupai kuti aiwa anza pamwe tichazoona makore anoteera. Ndinotenda. Thank you. Wana mai mururuko. Wacheneswa mwanangu iwe. Mbuya akatara kumushama yako kumirira mwanangu newa. Simboti muteiwe. Ekaniwe. Ekaniwe. Mai wa Petros Maumbunga. Kwa mkadira. Akuita basa rao. Yo mai wa Maumbunga awo. Mai wegamba. Akuita basa rao. Wakaita mzukuru iwe. Wakaita ako Simboti. Wakaita ako Chari iwe. Wacheneswa mwana edu mwanangu. Wakaita ako mwanangu komborere. Awedzerepo atakudza ipapo. Ozonzi wakaromba. Aiwa ndiko kutoromba kwaita ikoku. Zvichauya zvakubva mhiri kwemakungwa Charisi. Ndokuromba ikoku kwataita ikoku. Zvichapfuura zvoviri. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvaera shumba vatidzidzisa nekuti pagwara iri. Zita rangu Charles Namkashi, but mamwe wacho ndinonzi Farai, ndinonzi Takarasika. Farai Takarasika rinori zita rekuti Charles Takarasika ndeasekuru wangu. Rangu risiri rasekuru wangu ndi Farai, ndiri mwana weNyamkachi. Ndinogamuchira mese pano nemufaro mukuru. Chinangwa chekuti taungana panapa pari kuti vanonzi pachirungu Tombstone Unveiling. Anditi takaisa matombo auya kuzoitwa inonzi Unveiling pamusha uno. Musha uno ndiwo musha weNyamkachi. Kubva kare une more than 130 years uripo. Ndopaigara madzikuru angu wakapera kuenda. Wamwe wana wakazoberekwa pano wakazotama. So matombo ari kuiswa panapa kana kuti ari kuitwa Unveiling. Pana baba wangu, mai wangu, munina wangu. Panozoita baba wangu, sekuru. Panozoita sekuru wa baba wangu na mbuya wa baba wangu. Panozoita sekuru na mbuya wa sekuru. Ziteteguru redu nemudzimai wangu. Panozoita zvamwe wana baba munini wangu. Waripo 2. Baba mukuru. Baba wangu akazonge wa mukomana mukuru asi hawaziviwo mukuru. Pana mukomawo
akazvarwa noti baba vangu akazvarwa 1954 pane mukoma wakazvarwa 1952 akashaika 55 saka achatunganidza pano kuiswa pematombo iwawo. Uchaona kuti pachazvikafamba musha ndofunga matona pane makurukota mambo ari tasirwa zvasvika. Reason kana kuti chinango chichafambira mambo ndechekuti teteguru redu guru sekuru Maumbunga wakanga wari jinda guru ramambo Chingaira. Mugore ra1896 wakarwa hondo yakatyisa mugomo reGwindini. Gomo riri kumadokero iro ndogomo reGwindini. Wakarwa imomo wakambowina hondo dzakawanda asi varungu vakaramba vachibatana vachiita reinforce wakazokurirwawo mambo Chingaira wakazourawo sekuru vedu wakazofa waremara saka wakazouya vachigara pakachikomo pasera wakatanga kuita wekutanga kuratidza pamarinda ipapapo wemusha watigeri wanoigwa uko isusu takazoramba tichingoteera kudzika gomo inoigwa kuna sekuru vedu ndingangoti muchidimo ndo saka vanhu vari pano kurunga wandangesawisira baba namai matombo takazongofunga kuti ndibva ndangoisirawo zinza rese saka pakawandwa kudai pane matombo 11 ari papa ari kuiswa akatoiswa matombo adaitwa Unveiling then kune mamwe marinda zvane mamwe 3 saka all in all it was 40 but apa tine 11. Dok ndaona mune chido chekuchengetedza tingati history yenyu nekuti pamaTombstone ndo panonyorwa zvakare nhoroondo but ndada mbotesta doctor kuti vanogona kudeketera mutopo wavo here. Maita newa maita simboti chiruka machira kasingameri mezi wari mhembere kumera mezi kuri vange vamwe maita tangwe namusera apinda pabwe embwa yake ndingadaro ndasira zvimwe asi mamiramira ndamiramira. Aiwa ndinotenda. Inini pano ndini tete Edna Nyamukachi, ndiri hanzvadzi yababa waCharles Nyamukachi urumba macho. Saka pano ungano ramuri kuona iri tiri kuungana kuunganira matombo akavakirwa naCharles Nyamukachi kubva pasitete guru redu Mahumbunga akarwa hondo yaChingaira first Chimurenga. Arwa hondo kudaro wakaisirwa rondo pinzwa murondo musigomba kudai kwakutorwa masvinga ehuni achiswa pakati wachisungwa makumbo wachidai wasungwa makumbo wachidai wakauya achisungirwa wese kuita rundaza kudai awa masoja ari mumasure mawo moto ukapfuta wakada kuburikira kudai waingopushirwa pai mudhuze kusvika sekuru wedu wakatsva zvese izvi dzakavamba dziri mbare kusvika mbare dziya idzi dzakazosvika pabhonzo makumbo avo akabva atanga kubhenda kudai nekudaro hondo yairi kurwiwa kudai neshungu wakazenge wabuda wachiti ini ndiuraye henyu ndini Chingaira. Umwe musoja akati kwete haaziriye Chingaira. Chingaira anofamba nejira dzvuku muhuro uye haazi Chingaira musambai. Ndobva sekuru wedu waya waregerwa kudaro wakabva wazoona umwe musoja akabva ati iwewe ndinoda kuti undondishandire kumba kwangu iwewe kwaMutare. Asi Chingaira akabva azotorwa achibva aurayiwa wakabva wadimbura musoro wake. Wadimbura musoro waChingaira hapana akaziva pakaigwa mutumbo wake Chingaira. Sekuru wedu wakazopona wakazonzi nemurungu yandoda kuti uye undondishandire kwaMutare kuya wakazoenda asi hawana kugara nguva yakareba wakabva wazodzoka ndokugara muSt Faith. Ini ndakazobarwawo sekuru wangu iwawo waripo zitete guru sekuru wabereka baba wababa wangu. Waiti kana wachikurukura nyaya iyo iyi nababa wangu inini baba wabereka wainini waichema misodzi wachitarisa makumbo awe zvaanga arizvi. Wakazotora baba wangu wakaenda parondo iro wakanga wachipisirwa wakandoratidza kuti apa pakanga pakagara nhingi apa pakanga pakagara nhingi ini ndakanga ndakagara apa wachibva wachema. Saka sekuru wangu iwawo wakafa 1952
zitete guru redu iro ndaita 5 years ndabara. Ndo wakabara baba wababa wangu vanonzi Mberi kwazvo achizoroora futi mwana wamakoni waindapfunya Marieni makoni. Ndokubva wazochata paSt Faith. Sekuru wangu ndokubva wazonochoona zvavo. Mbuya wangu wabereka baba wangu inini na baba munini wangu natete. Baba munini natete aiwe matwins. Mbuya wangu kureva kuti wakatakura mimba 2 chete. Kusvikira isusuwo tachizokura takura kudaro, sekuru wangu andochona wakazouya, wauya tikagara. Sekuru wangu wakazorwarawo wakafa, na mbuya wangu wakazorwarawo wakafa. Mbuya wangu wakafa 1978, mbuya Marieni Mukunda Makoni. Sekuru wangu wakazofa kuma 1970 I think. Ndokubva zvazodarika baba wangu wakafa 1978 iyeyo neHondo. Saka ndo mamiriro akaita nhoroondo yedu. Sekuru wedu raiwe riri soja rachingaira. Mataura zvejira ranga rakasungirwa nachingaira raimbori jira rechi, mune ruzivo? Raiwe riri jira rake semusoja ka. Musoja anenge ari musoja mukuru anofanira kunge aine maki yake yekuti nyembe yake. Apa kuzosvikirwa apa handichazivi hangu. Kana waitaura kuti aisvikirwa handichazivi kana kuti aisvikirwa here. Asi jira dzvuku anonzi aifamba naro riri muhuro make umo. Ndo rakazomubatisa kusvikira azourayiwa. Waitogara paninga iri apa pagwindingwa. Ninga iyo inobva apa ichibva yandobudira panyabadza uko kunonzi kuchihonga. Ndo mawaigara. Zvekuti vanopindamo vanoti mune hari dzirimo dzakazara zvuma, dzimwe dzine zviyo neupfu utori paguyo unenge hwakakuyiwa nezuro hwakasiyiwa nevanhu vari kutiza Hondo iyo. Zvichiripo pagwindingwi paninga. Tichitarisa nhoroondo yedu ndo yedu isusu vanhu vatema. Sekuona kwenyu kuuya kwemachechi kwakauya mune rakanaka here kana kuti takakanganisa pakuuraya nhoroondo yedu? Ini ndichiona machechi anga asina kuipa, akanga ari kudzinga utsinyi hwaiitwa futi mukati meupenyu hwedu kuvakuru wedu, nekuti wainge waine pfungwa dzekuti pamwe pacho vanoda kuurayana iwo pachezvavo. But machechi akazouya owandisa akutsaudzirazve zvakanga zviripo kare. Kwaive kuine machechi aitoti muchiita izvozvi zvemidzimu izvika munenge muchitoita zvinhu zvenyu zvemudzimu, asi uchibuda uchitoenda kupi? Kuchechi. Zvino iye zvino kwauya machechi ari kubva ataura kuti kana kune zvemudzimu musachaiti, musabate, zvakashata madhimoni. Asi tiri kuona muupenyu imwe misha iri kutoparara, takangotarisa tototi uyu musha uyu waiwe uri musha musvino, asi nekuda kwechechi watoparara. Ndo zvatiri kuona zvikuru zvacho. Machechi hatimboarambi nekuti Mwari ndiye musimboti. Asi zvari yemusimboti, kana munhu akafa, mupristi chaiye anotaura kuti baba namai chengetai mwana wenyu mogomupirawo kupi? Kuna Nyatene kudenga. Isu tinototi masteps ari papa ekuti kana pafiwa nehama yangu apa, hama yangu ndiyo ichandochitsa, ndiye ichandosvika kuna ichatsvitsirwa zvichemo nevakuru vari mberi. Handizvere? Saka ini ndakaona kuti chechi dziri kuti musanamate wakuru wenyu. Hatisi kuti tiri kuita zvekuchaita zviya zvaikwiriwa pachikuwa, asi kuti ngatiteedzei zvakanga zvichiitwa nevabereki wedu. Ini ndinotenda hangu mwana wehanzvadzi yangu akasarudza kukudza gamba guru rakarwa Hondo yeChimurenga iyoyo, akabva awakira makuwa rasekuru wake nambuya wake, sekuru wakuru, ozowakira futi rababa wangu inini, mai wangu wachipo wari pano, ozowakira futi ewanun'una hanzvadzi dzangu dzakafa wachiri wana wakadai, ozowakira futi rababa wake namai wake.
kureva kuti akaremeredza chiwanhu chake chaicho chewakuru wake wekare. Kare kwakanga kuine ndongamawe yainzi ndongamawe. Wanhu waiti kana munhu akafa wanotozobika sadza rinonzi remasadza, wanhu woenda kunoronga matombo paguva paya yainzi ndongamawe kusati kwaita simende bai. Saka izvozvi ndiri kumutenda hangu mwana wehanzvadzi yangu kuti akaita ndongamawe yekare yekuisa matombo enhaka nenhaka yekuti kana wazukuru newazukuru wacho vachinzi iri rakanga riri gamba rehondo. Asi magandanga achifamba Chimurenga 2 pano pakarwiwa hondo pamba pamai wangu. Magandanga aiuya imomo machitaura kuti isiri kunzi nemudzimu, ipapo garai ipapa pakanga paine gamba rehondo. Kutaura sekuru wangu iwa midzimu yaitaurwa. Inini mai wangu hawaisvikirwa wachitotaurira magandanga kuti izvozvi panapa simukai, hapana kumira mushe nhasi. Magandanga aizondoona hondo kuseri kwegomo kana kuti aenda kumhiri kwetara. Pakarwiwa hondo yakashata asi hapana munhu akafa. Panapa zvekuti kana kuri kundotsvara pazasi apo ndo papaine imba yamai wangu. Pane gomba iro wakacherera migomo 2 yeshamvu. Bhandere yachiti yatichipera wachisarimi. Pakazouya masoja akarowa hanzvadzi yangu ipo panapa. Mai wangu wakauya akati muri kurowereiko mwana wangu? Atadzeiko mwana wangu? Masoja aya akabva arowa hanzvadzi yangu achibva apota neipo pamusasa apo. Achibva awambuka pamhiri apo muri kuona kamundako apa pacho apa. Nyuchi dzakauya. Akarumwa nenyuchi akasiya uniform nechigubhu chemvura zviya zvine kabhande apo kakaita cross apo. Wakazvisiya apo wana mai wangu wakazozvinonga. Nanhasi chigubhu ichocho chiripo. Asi uniform yakazozorwa nemagandanga unzai kuno. Mai wangu aiwa waine mudzimu wairwa hondo. Asi wanga uri mudzimu wekumusha kwawo, wanga usiri wemumusha medu. Asi nekunge zvawiriranawo nemudzimu wemeduwo wakanga wakarwa hondo, wakanga wakatovhumirwa kuti murungu ngaite basa rake. Upe wedu unonzi ewo simboti, ewo tsoka, wari kuchati, wasikameri mhezi, kumera mhezi kuroiwa, ewo kuchati, chigara makasvipira, ewo nzunza mvere, tinokutendai. Inini ndini muroora zukuru mukuru wamahombunga, mukadzi wake Sisaro akabva kwadzimba kutanda. Saka izvo ndiri muzukuru muroora zukuru wake ndakauya pano waititaurira hake nhoroondo dzake. Murume wangu Charles akabara, murume wangu Charles akabara Charles nhasi. Ndiye aifamba nasekuru wake achibva anzi muzukuru hengi waibva waenda mugwindingi manga muine guta wakadzi wachioza masvinga munaziva achiita hobha. Zvino mabhuniza akauya imomo aitsvaka chingaira haana kumuona. Sekuru wepano raiwa gamba mupurisa mukuru. Ndipo wakabva watorwa masvinga aya aibva aifa murondo raikanga rakacherwa madhaka ekunama dzimba zvekare zviya. Ndipo wakatorwa wakabva warongwa raundi mukati merodo wakasungwa makumbo necheni. Ari kutaurira murume wangu muzukuru wake.
honzi takabva ndiende undoni apo takapisirwa honzi kwabva kwakwenda zvikiri murondo masi rondo racho ivhu ranga rasvika ivhu ranga rasvipa zvinoita ziya rikapiswa handiti ivhu rinosvika honzi nemurume wangu ndakazoona sekuru masodzi sekuru muri kuchemera zvikanzi ndimomo takapisirwa nemabhuku zvino ndiri kuchema kuti ini ndakaa ndakagara nhingi angari apa nhingi apa nhingi apa achitenderedza rondo racho zvino akafa ini ndakasara ndakanzi nemurungu warungu wacho akandaro iwe sumuka ugare honzi ndikagara ipapo zvikani ndiri kuda kuti ndikuendese kwamutare undoite mushandi wangu saka ndisina kufa ndizvo uri kuona ndiri kuchema ngatichiende kuninga honzi kwakuenda kuninga kuya bhero pane miti iripo yakadarikana nhasi yakatirema ini ndakambovasvika bheu zvikanzi iyi ndiyo ninge inoguma uko kuchihomba kusendiri muhonzi mine mazimbidziro hari akadari anoendera inenge yaiswa nhasi nemabhuyo akatsigirwa nehuyo dzawo ufu hunenge hwakuyiwa nhasi zvikanzi apa pamusiwa ndipo pakatengeswa neumwe kunzi izvori kuda chingaira akasunga kufu nejira dzvuku. Chinangwa cheungano iri pano ndechekuti tikurangarira gamba redu sekuru Mahumbunga Nyamukachi. Sekuru Mahumbunga Nyamukachi angari mwana mukomana mukuru wa sekuru Mutowana. Ndiye mukuru wana wao wese wakadzi wao wana wakanga wanawo. Ndiyo imba huru. Mugorera 1896 Chimurenga chokutanga sekuru Mahumbunga wanga vari gamba kana kuti ngati musoja wa mambo Chingaira. Ndisinganyatsoziva hangu kuti wanga wane chinhano chipi asi wainzi waigara paZambara. Kuchireva kuti munhu wese aipinda munzvimbo yaChingaira aitanga aona sekuru Mahumbunga. Saka Hondo yakauya yekutanga varungu vakauya vakasvika vakarwisana nasekuru naChingaira vakahwina vakakunda Hondo yekutanga. Ikauya zvakare yechipiri vakarwa vakakunda asi chakazoita varungu vakaona kuti zvechikwadi apa zviri kupera vakaita reinforcement yakamutora vamwe masoja kubva kuSt Faith vanga vakakemba yakanga zenge yakura Hondo iyoyo. Handizi kuti vakazosvika kuti nekuFort Victoria here kuti vawate vakawanda vakasvika 420 masoja evarungu panguva iyoyo. Ini ndinoitwa Nyamukachi Petros, ndiri sazita wasekuru baba vangu vari kunzi Mahumbunga. Ndiri pano vamwe vanondiziva nekuti Doc Nyamukachi nekuda kwezvidzidzo zvandakaita muupenyu. Asi chandiri pano kuti ndide kuburitsa pachena ndechekuti seiko tiri pano. Tiri pano kuti tiite unveil Tombstone emhuri yekwaNyamukachi. Mhuri irere pamwe chete nasekuru
vangu Petros Mahumbunga. Muri iyi yenge igere pano tinopati patsorodzinga. Haisingori nzvimbo iri nyore sekufunga kunoita vanhu. Kwatiri yato nzvimbo yeushe. Zvakawanda zvatingataure pamusoro peizvi. Asi ndichitarisa vanhu vari kuungana pano vachiuya kuzobata pamwe chete nesu, ndoda kuti varangarire zvakare kuti sekuru wangu watiri kurangarira segamba ava venge vari mumusha wevanakomana vanokwana kuita 6. Ivo variwo mukuru, ivo Mahumbunga nevana vavo vachigara pano patsorodzinga, munin'ina wavo Charungwa achigara kwaMasvosva, mumwe munin'ina wavo Samson achigara kwaChikore, umwe munin'ina wavo achigara kuTanda anonzi Vincent, munin'ina wavo anonzi John achigara kuChironga, kosara munin'ina mumwe chete ari mupenyu nhasi anonzi Hamuzofi ari kugara kuTanda. Asi vava vakuru sekuru. Saka mhuri yekwaNyamukachi imhuri yakakura zvikuru uye ine tsika imwe chete. Munhu haatorerwi ukuru nekuti ukuru hunobarwa nawo. Mukuru kwatiri maona vakoma vauya vachitaura pano, chinhanho chavo hachibvi, chicharamba chakangodaro mukati meupenyu hwavo. Ini wadiko kwandiri wangori wadiki wachangoramba wakadaro neudiki ihwohwo. Saka ushe huri pano hwenge huri hwevakoma, naizvozvo waMahumbunga nhasi tavarangarira panzvimbo ino nekuti ndowengo ari mukuru. Tichandorangarirezve vacharungwa zvichienderana neukuru hwavo kusvika kune wekupedzisira. Ndinoda kutenda zvikuru mhuri yeZimbabwe nekurangarirawo nesu pamwe chete gamba rekutanga rechimurenga chekutanga chemunyika muno muna 1896 panova pakarwiswa chingaira. Sekuru wariwo Maxman. Pane vanhu vasingazvizivi kuti sekuru waiwo Maxman, but pane zvakaitika ipapo zvokuti mukazozvitsvaga muchaona kuti sekuru vane zvavakaita zvingadai nyika yeZimbabwe ichitovatenda up to this date. Ndinoda kutenda zvikuru. Baba wangu nditaurai Justin Chihuri Makoni. Nhasi unotaura paNyamukachi panapa pamusoro penhoroondo yedu yekwaMakoni yaMambo Chingaira. waMahumbunga mwana wekwaNyamukachi ndiye watakanzwa kuti akanga ainana sekuru paGwindingwe. Saka pakauya varungu waida kuonana Mahumbunga wachimupa mhosva nekuti Mahumbunga kwakatanga kuuya vamwe varungu wakomana wairi musikana 1. Saka wakomana wakaurawa umwe akatiza, musikana akatorwa akaitwa mudzimai naMambo Chingaira. Vakugara naye vakazoti runako rwako handirudi, unofanira kuchekwa nyora dzemumatama kuti uite runako rwatinoziva. Saka varungu vakanzwa makuhwa kuchiomva nekuti vaigara vaisvikira pama1. Saka vakabva vakaita hasha vachibva vasvika kuda kuona Mambo Chingaira. Ndipo pavakakumbira kuti Mambo Chingaira wabude muninga waonane nawo. Machinda akaramba kuti mambo wabude. Pakabuda muchinda yekutanga akaurawa, wechipiri akaurawa. Mahumbunga achibva ati mambo hamupindi pamuninga, hamubudi pamuninga, regai ndibude inini nditi ndini Mambo Makoni. Mambo akaramba kuti ndopedzisa wana, regai ndibude ndega. Mambo wachibva wabuda aibva waonana nevarungu, wachibva wanzi iwewe toda kuti udaidzire dare mangwana ni 6 o'clock. Udaidzire vanhu vako wese wauye na6 padare pako. Zvedu vanhu vakafuma uya padare ipapo varungu vakasvika. Mambo Chingaira wachibvunzwa kuti vana vedu varipi, kwanga uchiita sei nemwana wedu sikana. Takutongera kutuura wenefiring squad. Ndo pakaurawa Mambo Chingaira. Wachingodonha vanga vaine bhegi ravo nezibanga ravakabva vaburitsa vachibva vacheka musoro wabva vaisa mubhegi. Wachibva wainstructor
isusu vanhu vekwamakoni kuti endai munovige mutumbu uyu zvinezvi mudzoke panapa mapedza kuviga. Saka ndo zvandinoziva zvandakanzwa zvichitaurwa. Asi nhasi uno kana kuri kunzi tada kuti tinoonawo pakaradzikwa mambo Chingaira, munopaziva here? Handisati ndapaona. Inini ndiri kusenza basa iroro sezvo takambotamiswa 1896 tichibva muno tikasira sabhuku rateva kuti atichengetere nyika yedu nekuti mambo wedu wanga waurawa, takabva tatama. Saka kudzoka kwataita zvinezvi zvakambonyararwa kuchinzi hakuna traditional leadership, zvakapa kuti zvinhu zvese zvisasenzwe. Recently pakataurwa negovernment kuti misoro yemadzimambo vakaendeswa kuBritain ida kunzi idzoke, vanhu vacho varidzi vacho vauye vatore. Ndo pakabuda nyaya mambo vachibva vatuma vanhu pamba pangu, ivo vachizouyawo vachitora ivhu pagomapo kuti vakuita process iyoyo. Mutumbu hatisati tauwana. Tiri kushaya funding nekuti ndiri one kana kuti nemupurisa wangu kuti tiite basa iroro hazvizi nyore. Aiwa, maita basa. Tinotenda zvikuru. Ini ndinonzi Eria Nyamukachi. Ndinobva kwaMasvosva. Pano tauya kuzogadzira gamba renyika ino yeZimbabwe. Ari mwana wekwaNyamukachi. Akanga ari muhondo naChingaira. Kutanga ndiwo waive muhondo naChingaira. Ndo pawakati wachifamba naChingaira apa muhondo iyoyo iwo wakazvipira waNyamukachi kuti inini iwewe Chingaira chisara muno, inini ndibude ndoti ndinani Chingaira. Paakanga ari kubuda iwo achiti ndiwo Chingaira, pakanga paine wamwe waiziva kuti uyu haasi yani bauyu, haasi yeChingaira. Ndo pawakati achibva abaro zvanzi uyu wamuri kutsvaga uyu haasi yani bauyu, haasi yeChingaira bauyu. Chingaira arimo mukati pagomo apo pagwindingwi. Chingaira arimo mukati umu. Chingaira zvaarimo mukati ndiye asara, uyu haandiye bauyu. Sekuru wangu ndo pawakasungwa nemabhunu aya wabatidzirwa moto uku nekuku moto, wachinzi chipinda mumoto umu, wachipinda mumoto wakachiti wakaenda uku wakudzorowa, wakudzoka wodzokera futi pamoto, enda uku worowa wodzokera kusvikira watsva sekuru iwawo. Saka ndiwo mazwiro netsananguro inhoroondo huru yaChingaira nasekuru wangu waNyamukachi. Ndo mazwiro atinoita mukurarama kwedzinza redu. Tiri dzinza rakati kurei, zvinototi shungurudza muhondo yaChingaira naana waNyamukachi nemafiro awo, kuti tizive kuti zvine chinotendza kuti asi sekuru vedu zvavakafira nyika. Mutumbu waChingaira zvawakaurayiwa wakazoiswa papi? Hapana ane ruzivo manje. Kubva kumutumbu waChingaira nemaperero akazoita isusu tanga tawe chiduku, waguru wese wapera. Asi ndo mazwiro atinoita nhoroondo kuti sekuru wakafa pamusana penyika yeZimbabwe. Saka apa tiri kurangarira kuti isusu dai kwenge kuri kuti sezvitikuita wakomana wechidiki, ini ndaa wechikuru, dai wakomana wechidika waramba wachungotumbiridza tagara zvakanaka, tagara munzvimbo ino mune zvakaswatuka. Ndo kuziva kwandinoita nyika ino nemagariro atakaita vanhu kwaNyamukachi. Isu tinoera nhewa. Tinoti tiri nzunza shuruka machira, wasingamiri mhezi, kumera mhezi ukaona wamere mhezi waroiwa, wari tsoka, wari banana, wari misonzwe. Ndo mutupo wedu isu, wari dziwa guru risinga rakatadzikwa nevarungu wekwatangwena. Tinotenda hangu ndo mazviro. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu.
iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga.